TV atibatike zvechopu muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai. So nhasi ndadzoka ndina comrade Saruwaka kuti timboonesana zvinhu zviri kuitika, kuti chii chakanyatsoitika, vakapukunyuka sei ende sei vasati vabatwa, because munhu ari kudiwa. Ukaona munhu achinzi ari kutsvagwa anenge abuditsirwa mastatement nana Mutamba. So toda kunyatsonzwisa nyaya yese from the horse's mouth. Munoziva kuti inini kune dzimwe nyaya dzekuti handidi nyaya dzekutaura zvemahanzi, saka ndoda kunyatsobvunza one by one ma questions ese kusvika mapindurika. Saka regedzai ndibva ndavangoconnecta comrade Saruwaka tobva tangoonesana zviri kuitika. Yes, comrade Saruwaka, welcome to Kulian TV once again. Yeah, Kulian, right. Aiwa bobo zvekuti comrade Saruwaka. So tati nhasi timbouya timbonzwa update since apa pamashura apa panga pasiri kufoneka, panga pachipisa. So apa ameno toda kuti tingotangira pakuti pajenenyu kusvika makuzonzi maakutsvagwa nemapurisa nana Mutamba. Chii chakanyatsotora nzvimbo chakanyatsoitika comrade Saruwaka? Toda kuziva kubva muchienda kusvika mudzoke zvamunonikina side renyu renyaya. Isisu takakoma signal yakauya kubva kuna komanda Geza ikati toda kunosunga zvigananda nekubata tonomacha kuenda kuState House Saturday. Saka ndozvatanga tafambira tachera signal. Yeah. Alright, so pakutera kwenyu signal apa ndikuzviandastenda kuti imimi makaenda muchinonosunga zvigananda makazobva maakutase maakumhanyisana nezvigananda ikoko mauda kunikira. Chamakanyatsoita chii chekuti tingati vari kunyatsokutsvagirai izvezvo chekuti vada kusunga ichezvo? Hatina chatakakwanisa kuita because the hand yanga iri paground was too heavy. So even pavench pedemo hapana zvavaikwanisa kuti mungatanga kuita, because imagine kuti pakabudiswa mahorses, dogs nematanks then support unit. Saka munoitei? Yeah, sure hapana. Yeah. Yeah. Alright, but ndakatarisa pane warrant of arrest chichi chavo chavakaisa chekuti kana pana ari kuziva pana comrade Saruwaka kana madzibaba eshanduko chinchi ngaatiudze. Pakanyorwa kunzi imimi hanzi makadistribute maflyers ka? Hanzi taidistribute maflyers. Chinhu chakanaka ndechekuti unobva wati watora maphotos munhu wacho achidistribute maflyers wobuditsa umbo kwete kuenda unogoogle paGoogle. Yeah, ichokwadi. Yeah. Ndikupaona. Alright. Saka those are fabricated stories dzekuda kungotsvaga way yekuti isa padhuze, because seriously we are informed kuti madzibaba vakasungwa nezuro nesame case yekudistribute maflyers. So how can you send 120 kunosunga munhu ane mhosva yekudistribute maflyers ne4 maGD6 ne1 Mahindra? Then wakapinda mba by force, wakasiya warova mudzimai wake, wakamurova iwe madzibaba wake nenyaya yemaflyers chete. Saka muri kuona kuti system yatechipindi yepolisi yacho iri kushandidzana nezvigananda. Pane ari kushandiswa nezvigananda kunyora kuvhura tumadhoketi itoto, then richivhurwa zvigananda zvoita take over. Alright. Because inini the question was why police rush to write a statement yekuti vari kutitsvaga isisu manhamba edu ari mupublic havana kumbotifonera. Saka effort yavanga vaisa ndeipi yekuti vangada public assistance? Yeah, papa sina. You get it? Yeah, papa sina. Hapana akambotitsvaga kwatinogara vanokuziya, manhamba edu anomaziva. Even paTwitter we are very active. We don't even have an inbox yekunzi Saruwaka report to the police. Handina chinhu chandakaona, but they use the same Twitter iyoyo kuti tega vachitaura kuti vari kutitsvaga. Wachida assistant to public kuti wawane kuisa mabhogasi akaita sana Matrix, because ndo vanhu kuti vari kushandiswa kubata vanhu vachirova.
Alright, yeah. Tell us more about issue yenyu na nana matrix. Because ndakaiona futi iri kuti iri kutendera zvakanyanya imi nana Tafadza Chidawa. Ko Tafadza Chidawa hanza apinda papi kupanyaya idzi. Zvakaitika ndezvekuti pakavhurwa kesi yekuti takadistributa maflyers tiri kutsvagwa. Tafadza Chidawa is alleged kuti akanopiwa offer ye 50,000 contract yekunotibata nezvigananda. Saka apiwa contract iyoyo havana ma-arresting powers for now. So he went on to apply for the permission to the CID police. Saka police haina kuzvifarira izvozvo, ndo yakazotanga kuti kubudisa information. Alright. Kuti how can you say kuti you engage a private company isisu tiripo hatisati tatombotanga nekuita basa racho patoya a private organization iri kuti tikutsvaga vanhu. You see? Yeah. Then police ikati we don't have resources to waste. Then akati tinoshandisa motikari from our private cars yatinoshandidzana nayo yatinoitira maadvert. So arrest yamadzibaba motikari dzinonzi hatsina manumber plate, and we strongly believe kuti it's linked kukase iyoyo nematrix. Then wapedza kumuita zvavanomuita womuita handover to police. Saka zvatoo zvigananda ona matrix. Pakaipa. But pa statement rimwe randakazoona achipindura iye Tafadza Chidawa ari kuti hanzi imimi hameno drug peddler hanzi ari kukushandisa yanzi anga kusponsor kuti musvibise zita rake ka. Ameno munopa turi kuti ataura kuti drug peddler yani ari kuti sponsor kuti tisvibise zita rake. Isisu takamupa maphotos ari pa police akatorwa ne police. The police in even my videos, he doesn't even know kuti everything is on record because havadi kumuona. They don't want to see him because issue iripo ndeyekuti you can't put resources ku police. Police varifamba nemotikari dzakadhakwa, mari dziri kucontractwa ma-private investigators makambani akaita sana Chidawa. You see, police is working at risk, but mari dzepolice dziri kuasaino dzine zichinzi ngadzicontract ma-private investigators. Hausikuona kuti ugananda iwo. Pakaipa. Ndikupanzisa. Alright, what about the issue yekumhanya tatisati tapataura ka parozi futi hanzi Comrade Sarwaka mawangwarire kana muchida kuti sangana navo hanzi vanenge vane mazipfuti nechinchi. Pakamira sei ipapo pane mapfuti apo? Eso iwayo ma-allegations ka avanenge vachitaura because I don't even remember getting to those areas and distributing for flyers. Comrade, ndinopfeka suit inini ndingaita zvekudistributa ma-flyers? No. No, hazviti hazi. And ngawabuditseka kuti zvakaitika riini, nguwai. Because nzvimbo dzacho dzavari kuisa, saka vari kuti maona marocation aiswa kuti mangani. Ndanga ndiri kwamachipisa at the same time ndiri kubudirwa at the same time ndiri kuGlenview. Zvibudi. Wachingondidzingirira chete ndichitadza unorara. Zvibudi. You see kuti nyaya haini ndedzemunyaya dzemugodzi matsuro. Ndikupaona. Boss panenge nenda kutoseka pakuningina ngatimbotaura about the way kuti makava escape sei because what I believe ndiyekuti pavakatanga kutsvagai manga muchitori pa ground ka ndakangonzwa nomwanza Sarwaka na mazibaba shanduko vangosvika hanzi pachiku pa police pa road block vangu tarisa mudenga icho vavati boom hanzi vakomana varidza matai. Chimbotudzai the issue pa yekupukunyuka kwenyu makanyatsopukunyuka sei zvigananda maybe vamwe vangadzidzawo kuti kuti upukunyuke zvigananda unotora strategy inenge kunzi the Sarwaka strategy. No, kana chinhu chiri chevanhu unoprotectwa nevanhu. Inini even vanhu vakandibuditsa handimbozivi kuti ndivanani. Ndakangopiwa foni kuti Sarwaka pane vanhu vachaiva vachikutora ipapo. Even police uchisvika painongonzi handi Sarwaka uyu, ungonzi ndiye ari kuda kutisunungura kuti tiwane salary yakanaka, musiye apfuura aende. I see. Saka kana chinhu chiri chevanhu unoprotectwa nevanhu, all systems. Ndapabata.
now pane imwe allegation futi iri kuuya iyi manje ikai handisingati iri kubva direct kune zvigananda iyi kune vamwe vanhuwo because at the end of the day pamune muchiita zvinhu izvi mune maenemies I understand mune mahaters vekuti vanenge vasiri kutonakirwa nezvamuri kuitawo nechinchi vanhu vari kuti anzi comrade Sarwaka ndo vaisungisa vanhu paground. How far true is that? Inini ndingonzwa inyaya dziri kutaurwa nevanhu ende handinonzwa kuti inini ndinongobvunza zvese zvinenge zviri kungotaurwa nevanhu. Inyaya dzemugodzi matsuro dzese dzinenge dzichitaurwa idzodzo. We need to know kuti zvigananda zvine PR zviri WhatsApp groups zvinopusha narratives, and the only thing which they do is to try to divide the people. And it why don't you wait kuti vanhu vacho vakasungwa vabude wazvitaurire masungirwo avakaitwa. Ndikupanzwisisa. Inini kana rangu basa riri rekusungisa vanhu, inini ndoda kusungirwe. Ndakatombozvibvunzawo that question iyoyo kanditi but vanhu vari kuti munhu angari akasungisa vanhu iye ndiye atori front line pavanhu vari kutotsvagwa vacho. Zvakangondinetsawo. What you need to know ndezvekuti it's not easy kundibata even wakanditarisa because I'm not a civilian. Ndinofamba ndine ma-securities angu in place. I know how to put securities around me. Even musi wedemo wacho taipesana nawo achitry, you could even see kuti vanhu ava they are trying to barricade where you are. But vanongoshamisika wana ndatopinda motikari havasona kumboona kuti yabva kupinda akutoenda. I think zvajeka hatingadi kuchiramba tichingorebesa nyaya. Chandangofarira ndechekuti you are now safe wherever you are. Revolution ichingoenda mberi zvakangodaro. Thank you so much for having time. Ameno kana pane something chamungada kuedda on. Something chiripo, revolution iri kuenderera kumberi and hatisi kudzoka kumashure. And handiti munozviziva kuti there is no revolution which have never failed. Saka results are coming. Vanhu ngavarambe vakabata parevolution ipapo. Unity ndiyo iri important. Ngavasiyane nezvigananda they try to divide people. Ndikupaona musati maenda ndatofunga something because iyi nyaya yerevolution yanga iri kumhanyirwa kwaHarare imimi macommanders matosvika paground. Ngatichienda pane the root pane iyo yakaitika kwaMutare. General Chiwenga kadhore kuti nzire kuti uyu aextend 2030 rakasvika pachaitwa sei pachafamba sei since imimi ndimi vanhu vacho revolution muri kuti vanhu ngavarambe vakatrusta chinhu. What is the way out? The issue iripo ndeyekuti what zvigananda knows ndezvekuti hawana election yavachapinda vakabudirira nenhau yekuti they failed. Saka they are trying way out. Saka imi muda kuti vaende vasina kumbotry kufight here. Let them bring it on. That's why we are here. All right. We are observing. We are very ziso riri pamuroi musapungudza kuti takarara ka. Ziso riri pamuroi tiri kuvaona, we see them. Alright, pani question yangu pana ndinonyoza handiti mungono since vakatofighta skire riri kuti 2030 yavo vakatovhura door zvakapasiswa kani maprovinces avo kwaMutare ndiri. So ndandoda kuziva kuti nzira provinces iwewe you cannot say kuti ma-affiliates aka-accreditwa kuti aende kuconference vachisiya mamembers emusangano akaoccupy ma-districts apasisa anything to do with politics. Imwe nyaya iri kuzikanwa muZANU-PF as a party. Saka siyai muone muchanakirwa. Thank you so much Comrade Sarwaka for having time. I think vanenzeo dzekunzwa vanzwa ina hangu handisina mubvunzo kuti ndingabvunza vanhu vazvinzwira. Pakanaka Comrade, tinobatana pazvikamu zvinotevera. Alright, muve nezuva rakanaka. Alright, thank you. That was Comrade Sarwaka. I think mazvinzwira chine chimwe chandinoda kubvunza. Ndifunge but anyway regards that vatangoshandisa mukana kunaona kuti muSouth Africa vada kuregisterwa makambani vaya nekuvhurirwa ma-FNB business account vasina ma-work permits kana ma-start permit. Zvinhu zvizvo zvaeasy. Pane zvinoitwa necompany inonzi Education Research inotungamirirwa naMukoma Owen paSouth Africa. As long as uri pamuzanzi panapa iwo wakapinda sei paJoza passport yakashandisa iyo inoregister company inovhura FNB business account through company ya Education Research. Contact them. Number ndakuisire pa screen. Kana une nungo rova screenshot